Shoko rinotitaurira izvozvo kuti unotsunga kusvikira pakuguma uchaponeswa. Tiri kunzonzi kubva pavhesi 14. Zvino kana muchiona nyangadzi yokuparadza imire paisina kufanira kumira, nyangadzi yokuparadza imire paisina kufanira kumira, unorava ngaacherechedze. Vari muJudhea ngavatizire kumakomo. Uri pamusoro pedenga reimba ngaarege kuburuka kana kupinda kuzotora chinhu mumba make. Nouri mumunda ngaarege kudzokera shure kuzotora nguo yake. Vachava nenhamo vane mimba navanomwisa namazuva iwavo. Nyengeterai kuti zvirege kuvapa chando, nokuti namazuva iwavo kuchavapo kutambudzika kusati kwambovapo kwakadaro, kubva pakutanga kwokusikwa kwakasikwa naMwari kusvikira zvino, uye hakuchazovipo dai Ishe asaitapudza mazuva iwayo. Hakune nyama yairarama, asi nokuda vaakasanangura wakatapudza mazuva iwayo. Zvino kana munhu achiti kwamuri, tarirai Kristu uri pano, tarirai uri papo, regai kutenda. Nokuti vana Kristu venhema vachamuka, navaprofita venhema vachaita zviratidzo nezvinoshamisa kuti vatsause vakasanangurwa kana zvichibvira. Asi chenjerai imi, tarirai, ndagara ndakuudzai zvose. Amen. Pandaverengapo ndopana Mark13 ndiro shoko iri kubva vhesi 14 kusvika pana 23. Musoro wenyaya uri pachapter 13 unoti Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nokudzoka kwake. Tapinda zvakare mune rimwe sabata. Mwari ngaakukomborerei. Tinotenda. Mwari ropafadza shoko rataverenga. Zarurai pfungwa dzedu, Mwari wangu. Mutipe kunzwisisa, mutipe uchenjeri pamusoro peshoko. Titaure zvinobatsira vanhu nezvinotibatsira isu zvatinenge tichiverenga shoko iri. Imi makanaka, mune mazvo, munoitira tsitsi varodana vanokudai, vanotaura pamusoro peukuru hwenyu. Ngarikudzwe zita renyu pasi penyika nokudenga. Muzita raBaba naMwanakomana. Amen. Mababa, pari kuuya warning yekuti pane chimwe chinhu chakaipa chingadaro chava kuda kuitika. Zviri kunzi kana wangoona zvakadaro chete, ibva watombotiza. Zvinonzi usatomboita revhesi kana kutanga kuunganidza. Chingobva pauri ipapo unotanga kutiza uchienda kure. Tikutaura nyaya yekuputswa kweJerusarema. Naizvozvo chii chatingatye pakuputswa kweJerusarema?
Kana Jerusarema rodo kuputswa tingadini? Takaramba tiri mukati rinoputswa tikafiramo. Vanhu vanouya kuzoputsa Jerusarema vanenge vachida kutiitira zvinhu zvakashata chaizvo chaizvo, zvekutoti kuputswa kweJerusarema tisipo zviri nani. Vakatibata vanotiitira zvakashata, vanoda kutipfidzisa. Saka Jehovha ari kuti Kristu ari kuti fanotizai, maungodzwa kunzi hero sporo muchitiza, hamumire mire, hamubvunze bvunze zvakawanda. Zvikanzi kuva kure navaputsi ava zvakanaka. Rimwe shoko rabuda ipapo rinonzi nyangadzi, chinhu chinonyangadza. Chiri kunyangadze chii? Zvikanzi nyangadzi ichamira paisingafanirwe kumira. Saka iri kunyangadze chii? Zvine chekuita neshoko raMwari. Mukuzviona? Zvine chekuita neshoko raMwari. Pane vanhu mazuva ano vari kuti ndevamwari, ivo dziri n'anga. Makada kunzwa ndimi dzavo, makada kunzwa matauriro avo, ane kupesana neshoko raMwari. Asi kereke dzavo dziri kuzara. Murikuona manje? Hakuna urikutiza. Vakawanda vari kutoenda ikoko vachiti hatonopona. Asi ruponeso harisi kuuya. Tiri kutoramba tichinyanya kunyangadzwa. Pavakatanga tanga tisina kunyangadzwa sezvo takanga tiri zvotava iko zvinezvo. Kubva zvavatanga kunyangadza, kutenda mun'anga kwakwira, kuita zvevadzimu kwakwira, kutenda masvikiro kwakwira, kuroya kwakwira, kuromba kwakwira. Murikuona? Vamwe vanoti hai, kutadza kutonga kwehurumende. Yes, kutadza kutonga zvako. Hatisi kuti nyangadzi haipo mukati mehurumende, asi zvinokwanisa kunge zvichishanda pamwe chete. Zvinotoshanda pamwe chete nekuti zviri pasi pohumambo humwe chete. Ndikuzvona nyanga ndodzavaprofita. Vaprista vaMwari vakushayiswa simba. Vaprofita vaMwari chaivo vanoshayiswa simba. Hakuna unotenda kwavari. Nyangadzi dzamira padzisingafanirwe kuita sei? Kumira. Inzwai zvandiri kutaura. Nyangadzi unoiona nematauriro ayo, zvichida zvemeso zvingatozvizadzisa zvairi. Mwaona? Asi nematauriro ayo, kana uchiri uri munhu anoziva shoko, unobva waziva kuti pano paita nyangadzi. Inotaura zvekutsausa. Of course, rinonyenga, rinohwarara, rinosimudza musoro raita sei? Rawanazve. Pavaipinda mune zvinhu izvi, vanhu havaita kunge vanhu chaivo chaivo. Vakaita mbiri yekuti vanhu vaidiwa navanhu. Asi yakanga iri nzira yekuti vatikwevere kwavari, vazobuditsa zvavari chaizvo chaizvo. Nguva yafamba. Munoziva kuti kana vatikwevera kwavari,
vakashandisa uroyi hwavo. Tabatwa nokuyeverwa neuroyi hwavo. Nyange akaswera zuva rose achiti hapana, 1 hour yakapera achiparidza achingoti hapana chete. Tinoti amen pekupedzisira. Tobva taenda kumba. Takabatwa muuroyi hwake. Chii chiri kuitika? Hatina kutenda in the first place. Hatina kutenda. Tikashaya kutenda tinobatwa nenyangadzi. Nyangadzi inototibata chete, hazvigoni. Nokuti hamuna kutenda. Vamwe ndizoti mutaura kuti ndinotenda muna Jesu Kristu, ini ndakasimudza maoko ndikabhabhatidzwa ndikareura zvivi zvangu. Ndinotenda muna Jesu Kristu. Kwete kwete. Iko zvinezvi ndinokuudzai kuti kutenda chii? Kutenda chinhu chimwe chete. Kutenda mushoko raMwari. Hakuna kumwe kutenda kunopfuura ipapo. Zvose zvamunonzwa mubhaibheri, kunzi Mwari aitaura zvakati, akatumidzira ngirozi yake akataura zvakati, vanhu vakatenda pane zvinhu izvozvo, vakaita zvakanga zvataurwa naMwari. Unozvizwa? Zvikanzi Mwari akatumidzira ngirozi yake ikataura zvakati, vanhu vakasatenda mune zvakanga zvataurwa naMwari, pakava nokuparadzwa. Imi mazuva ano kutenda kwenyu kwakatsveyama muchana. Hongu munotenda muna Jesu Kristu, asi hamuzivi Kristu wamunotenda. Kristu anotaura kuti ani naani unoita kuda kwababa vangu ndiyo hama yangu. Munotenda chinhu chimwecho. Kristu wakatifira pamuchinjikwa, wakatakura zvivi zvedu zvose. Amen. Munotenda kuti neropa rake takasukwa tikaporeswa. Amen. Tinotenda kuti taponeswa nokuda kwokutifira kwaakaita. Tinotenda kuti nerimwe zuva kuchadzoka, vanenge vachiri vapenyu vachasangana naye, vari mumakuva vachamuka, takaenda kudenga. Murikuona zvinhu zvamunotenda. Zvakanaka zvose zvinhu izvozvo. Kutenda kwenyu ndokwakanasika. Izvo zvinhu zvinozouya nokuda kwezvimwe zvinhu zvamunenge maita. Murikunzwa? Imi munobva blessings, munotenda mablessings. Hamusi kutenda chinokupai mablessings. Murikunzwa? Murikutenda kuti muchahwina 1 million. Murikuona? Kuti muchahwina 1 million. Imi musina kubheja. Rangarai kuti kana makabheja dzimwe nguva munoruza. Kazhinji kacho munoruza. Nekuti zvinhu zvisingazikanwa ndezvefeja. Asi murikutenda mablessings kuti tatorisiva mari yacho kudhara yatomuhoma. Yelotari. Ndozvamuri kutenda izvozvo. Kristu wakauya uchitaura shoko raMwari raakakuudzai kuti tendai mariri. Hamusi kuritenda. Zvinhu zvakanyorwa pasi zvine process, zvine procedure. Pane maprocedures. Hamusi kutenda kwari, hamusi kuzviita, hamusi kutobuda kana kuzvinzwisisa, asi muri kutenda mablessings anobuda kubva pamaprocedure iwayo.
kusei musiri kutenda pakutukwa kunobuda kana musingatevedzere maprosija iwo. Naizvozvo ndinoti kwamuri, mablessings aya hamuna nokutenda kwakarasika. Chiri kuuya panzira yenyu chandinoziva nokuda kwokuti hamuna kuita zvakatarwa nezvakatemwa nezvakatonga. Kuita sei? Kurobwa kunoenderana nevanhu vasingateereri shoko raMwari, vanozvidza shoko raMwari, vanoriramba. Saka kutenda kuita sei? Kutenda kunzwa shoko raMwari. Infakti ndakati kunzwa ndenge ndatokuvhiringa, nokuti munhu anokwanisa kutaura apa mukatadza kumunzwa. Anoita kunge ari kutaura nendimi. Kutosvika pakunzwa shoko raMwari, pane zvamunenge matomboita kumashure. Murikuzona? Pane zvamunenge matomboshingairira pazviri kumashure. Dofo rine shungu rakanaka, munozviziva here? Rinogara rakabata bhuku richiverenga rozofoira zvaro paizana. Shungu dzirimo. Asi makarinzwa richitaura murodho pane zvarinoziva, munoti munhu akadzidza. Munozotesa pamacertificate dang, hapana chinhu. Pane did not finish oga oga, kana kuti failed. Mayu kwavaigozireko mayu vachitadza kusema ai. My incompetent. Mayu aireva chiri. Mayu aireva achiziva aireva chimayu. But kwanga kuri kutadza kwokupedzisira. Procedure. Batai zvataurwa. Kunzwa kunouyiswa nekuchenjera. Ndokwatinoti kunzwisisa. Munozwa? Kana munzwisisa, makutseketudza procedure nezvayo. Asi chiri kudiwa pamuri apo kuti mutange mangonzwa chete kungodzi, shoko rinenge rapfuura nemubrain mangu, rinenge rachiti setuka, obva svetuka. Hauna kunzwa zvokuti setuka kana pane gomba. Paungonzwa kuti svetuka, obva musvetuka. Zvakanaka step. Ndogara ndichitaura izvozvo. Tisvetukai. Nyangwe pasina gomba. Nekuti mazvinzwa. Maita somunhu anonzwa makuhwa. Haasati ane chokwadi, asi anzwa makuhwa. Akareacta kune makuhwa iwayo. Akaita action pamusoro pemakuhwa iwayo. Ndokunzwa. Kunzwisisa ndokunge wabata shoko. Ende chokwadi iri pamalevels akawanda. Kana ikoko kunzwa tingangokuti kunzwisisa futi. Nekuti munhu anzwa akatora action atirimuka. Kuti panapa panenge paita warning. Zvangofanira kuti ufamba musango wobva wanzwa kudzvova kweshungu. Wanzwa direction yairi kubva. You don't have to see kuti shumba iripo. Unotiza uchienda kune imwe direction. Kana kwawabva. Unozwa? Kana zvitoita kuti ubva wakukurumidza kukwira muti. Womborenga uchiona kuti shumba iri pa. Wakadziona dzafura wozoenda zvako. Famba wakatembe chii? Muti.
nekuti shumba dzinohwarara dzinotsvaka kukuita sei, kukuparadzai. Fambai makatemba muti, muchiona kuti muti uri apa, just in case shumba ingangobuda nepesi pesi, momhanyira kukwira muti. Makafamba pakangodaro pasina miti, pane uswa chete, mapera basi. Muri kunzwa? Kufamba makatarisa muti, kufamba makatarisa marayiro yaMwari, ndiko kutenda kwatinoda. Kuri basic kutenda. Kuti wakanzwa zvichinzi, chi? Usaite zvifananidzo. Ubva ngoramba wakashingirira kuti ina handidi zvifananidzo. Kana ukaona kana chinenge chakapfekedzwa hembe muchaiwo mushopi yehwindo, ubva watotarisa kusai chifananidzo. Zvitori nani. Kana wakaona TV vanhu vachibuda kuti mifananidzo. Wakaona picture, mufananidzo handidi kutarira. Zvitori nani. Nokuti ungazotevera zvifananidzo zviri paTV kana zviri mupikicha, wakapinda mugehena. Asi kana une kunzwisisa unongoti izvi ndezvemahara izvi, hazviitwe nevanhu vane upenyu hwaMwari, zviri kubuda pamaYouTube zvokutaurwa navanhu. Zvimwe unotodhila nazvo zvako, kuti apa pakatodai. Kuti solution yavari kutsvaka, solution haisi pane zvinhu zvavari kutaura. Zvakarasika. Dai vatsvaga Mwari nenzira iyi, kunzwisisa pane kunzwa. Usaite upombe. Kana ukangoudzwa kunzi usaite upombe, zvinoreva chi? Zvinoreva kuti kunyange mumwoyo mako une chido chakaita sei, kana usingade kupfurwa nemukadzi, asi wakaregedza kuita upombe hwekuti warara nemunhu, wagona. Murikona zvongoti mukadzi aripo, mukadzi akanaka, tarise munhu zvaakaita, wotorara uchishupika usiku hwose. Asi pawamuona hauna kutora action nekuti wafunga kuti ungaite upombe. Murikona? Kunzwa ikoko kunokuita, asi kunzwisisa kunokutaurira kuti namaziso ako ngaaregedze kuandresa mukadzi. Wakatoona wangotanga kuandresa nekuchiva mazamu ake namagara ake nezvimwe zvinhu zvose izvi, waakuda kuita kafiniki kuda kurara naye, wakutoziva kuti panapa ndakutoita upombe panapa. Mukadzi akanaka zvake asina kutoita upombe. Kunzwisisa ikoko. Hauchamirira kuti utange wapinda mubhurugwa make. Wakutoziva kuti kana mukadzi uya ndakamuona ndatoita suicide. Nekuti ane zvinhu zvakanaka nemasitsi akanaka zvisingaite ndingaite ruchiva. Dzimwe nguva anenge asina kuroorwa zvakanaka, womunzwawo kana usina kuroora. Asi kana wamunzwa, chinangwa chako ndechei? Ndechekuda kumuroora here? Muchotanga maroorane, muchotanga waenda kumba kwavo wotaura kuti ini ndinoda kuita mukadzi uyu kuti auye kumba kwedu. Kuti mazuva ano pasina zvemawedhingi izvi zvinongoitwawo kana mahore ese ari kungochata asina basa zve. Chavo chindiri kustudidzira procedure yekuti ndotoenda kunoona tete wake, ndoenda kunoona vabereki vake. Kana ndatoenda kunoona tete wake navabereki vake, vanozonzwa shoko rekuti tsvakirai kuno. Next. Hatidi zvekuwesta time.
ndozotumidzira tumadhora mukadzi atoko kumba kwangu, ndakutochengetana nemukadzi wangu, takutotarisa zvepamberi. Rorai shangu kana iripo utombo watomboendesa, kana kuchata kuchizouya kumozochatazve mukadzi watora, uri kuchiva mukadzi wavo naye pamba. Zvoita kunzwisisa ikoko kwakanaka. Mwatoona kuti ndine dambudziko rekuchiva mukadzi, kuzvino wakazozviona mumwe wakatanga kumuchiva futi, aiwa kutsikana nezvaunazvo kumba. Zibere kuti ufunge zvako uchishambaudzira kuti mainingi chandabvira kumba nhasi. Zvina kufamba uchishupika zvako, ndambodzokera kumba maindambotaura namainingi, tamboswera tichitamba zvedu, takazvipfigira. Zvitori nani uri kuswera uchitsvaga munzira wese kuti gara uchifunga kuti mudzimai wako ari kumba, kuti pandinomubatira nhasi meno akapona. Zvitori nani kutomusuwa uchifamba so. Vakadzi vese avo usingatovachereka kana kuvacheuka, hautovatarira, hauna kana nguva yekuzvisa mupfungwa dzako kuti mukadzi akanaka apfuura napo, nokuti ukufunga mukadzi wako ari kumba. Mumwe anoti wakadyiswa antu, dzimwe nguva wakadyiswa. Asi hazvireva kuti kana usina kudyiswa unofanirwa kutarisa vamwe vakadzi uzvipauri kuti uzvifungire woga. Ndingadaro ndakadyiswa zvangu, asi zvekutarisa vamwe vakadzi handisi kuzviita. Ndine mukadzi kumba. Kunzwisisa, kutenda. Nyangadzi yakapinda, musinganzwisise kuti kutenda kuita sei, munopinda pataiti, munorashika zvekurashika zviyazvo. Ndozvamaita kuZimbabwe. Nyangadzi yakapinda, hamuna kuziva kuti nyangadzi. Ende nyangadzi yayo ine foothold yayo yakasimba kuZimbabwe. Yakatotsika, yakakutsikai pahuro mese. Tsvagai Mwari. Tati isusu kana uchifamba musango rine shumba, famba wakatarira kune miti. Uchifambira pedyo nemuti. Muti iwo murayiro waMwari. Tizira kumuti, tizira kumurayiro waMwari, nekuti shumba iri kuda kukuparadza. Kana uri mukereke dzenyangadzi nhasi, kana uchipinda mukereke dzenyangadzi, tarira kumuti. Enda zvako, nokuti unoda kuenda kuchechi, enda zvako. Nopedza hawa yako uchinzwa kuti zvine musoro, wakazviona zvisina musoro, tarira kumuti. Gara uchifunga muti ndokwekuti zira kwako. Ndokuna Jesu. Gara wakatarira murayiro waMwari. Tendai kumurayiro waMwari. Tendai kushoko. Hongu, chakatanga ishoko richitaurwa navanhu, zvikazonyorwa pasi. Hazvireve kuti zvamunofanirwa kutenda zvoga ishoko rinenge richitaurwa navanhu. Kwete. Izvozvo zvakanyorwa izvi zvinonzi zvakanyorwa mushure mokunge vamwe vatenda. Zvikanzi vamwe vakaparadzwa mushure mokunge vasina kutenda zvakanga zvataurwa naMwari. Tinofanirwa kutenda izvozvo zvakaitika kudhara, zvakanyorwa, nekuti zviri kutipa nhoroondo yokutenda nekusatenda kwaMwari. Kana zvakanyorwa zvichinzi titende, totenda kwazvo.
kana zvakanyorwa kunzi izvi musaite izvi, totenda kuti takasaita izvi taponeswa naMwari. Hatiwirwe namatambudziko. Nokusangoita chete zvanzi regedzai pakuti. Tendai kuti chakanyorerwa for a purpose. Nguva yakunyorwa kwezvinhu izvi yakapfuura. Hakuna chimwe chichawedzerwa pane izvizvi. Zvakatokwana zvakatonyorwa kuti mose muende kudenga. Ndizvo zvamunofanirwa kutenda izvozvo. Tendai shoko raMwari rakanyorwa. Hungo pane maprofeti anokutaurirai kuti zvipambere. Ko zvino zvikutaurwa nemaprofita zvino zvichagonyorwa rini? Zvichagoiswa mubhaibheri murini? Muchenjerere maprofeti enyu. Nekuti Kristu unotaura kuti maprofita vakauya kusvikira pakati. Zviri kumberi uko hazvisina basa. Zvose zvaifanirwa kutaurwa navaprofita zvakatotaurwa kare. Chamava kufesa mazuva ano masituations akafanana nemasituations akanga aripo panguva yeBhaibheri. Parainyorwa. Hakuchina chimwe chichauya kumberi uko chitsva. Zvose zvakatoitika kudhara. Zvikatowanikwa kuti zvinodhirwa nenzira iyi so. Hakusisina chitsva kana chimwe chete. Naizvozvo kana munhu akazviti muprofita akamira pamberi penyu achitaura, zviri kuenderana neuprofita hwakaitwa kare here? Zviri kuenderana nenzira yaMwari here? Procedure yaMwari? Zviri kuenderana neshoko raMwari here zvaari kutaura izvo? Kana zvisiri, inyangadzi. Nyangadzi. Muchenjere kuti maprofita, vamwe maprofita ndeve kuestimate. Vanoita inonzi forecasting. Munonzwa? Nedhata ravanenge vanaro. Vofocasta kuti ichi chaitika chaitika. Ko zvinotoziva sekuti muprofita iyeka achitaura zvinhu zvinoitika. Teererai murayiro nenzwi raMwari riri kubuda paari kutaura. Kana akataura chinhu chisingaiti, dzimwe mhari dzine dzakarasika kudhara. You don't have to check the Bible kuti yakarasika. Anenge achingotaura zvake zvemahumbwe zvaanotaura. Munhu wandakamboona anodaro ndiBushiri. Bushiri ndakatanga nekuona ngirozi dzaitaura kuti dzaionekwa muchechi. Ndikatanga kuona kuti oiri yainzi yakaerekana yamumaoko avanhu. Asi ndizonzwa kuti zvaari kuparidza zero. Hameno kana akuparidza zvine musoro. Kana kuti mazuva ose andaiona inini aingoparidza zvina musoro. Ndikati iyi ndiyo mishonga chaiyo yavanhu. Hapana uprofita hwaanahwo. Kana pane uprofita hwaanahwo, akutoparidza ini zvandisingaoni. Dzimwe nguva handifanira kunge ndichitoona maprogramu. Zviri nani kuti angozviti ndiri muparidzi chete. Kana akaita mamiracles, ari kuitawo mamiracles. Handisi kuziva kuti ari kubva kupi. Asi ndakateerera mhari dzake kakawanda. Handina kunzwa kuti shoko riripo papi. N'anga dziripo dziri kuparidza dzichiti vaprofita dzakawanda. Vanhu vari kutemba nen'anga dziri overseas kana dzirimo muZimbabwe. Vari kutemba nemweya yetsvina chaicho. Nyanga dzakamira pamberi penyu. Hamadiwa, chinhu chandinokutaurirai ndechekuti pasina zvese zveuprofita izvozvo, tendai shoko raMwari. Nokuti makatenda shoko raMwari iro rakanyorwa muBhaibheri, makarenzwisisa, imi muchava vaprofita. Muchatoziva kuti kana zvinhu zvofamba so zvakuenda kwakati. Kana zvinhu zvofamba so zvakuenda kwakati. Zviri nani kuti muite mafocasting iwawo moga pana kunyengerwa nemumwe munhu kuti ndiri profita.
achiita masaramusi ekuita mishonga yake yakapuwa neuroi hwen'anga. Pane vamwe vanozviti vane mbiri muZimbabwe paiva vanozviti maprofita. Ndakatoona kuti ava ndomwe masatanist, asi anotevererwa navanhu zvisingaiti. Satanist chaicho, asi ndiye ari kumira pamberi pechechi achiparidza vanhu vachimuteerera. Kana Mwari akushandisa masatanist, amen, ndandizvizivi, asi hazvo zvino chechi iko chechi handendi. Kana kunzwa zvaanenge achitaura ndini, ndicharamba ndakateerera bhaibheri ndichivimba neshoko rako. Pisarema 119 rinotibatsira pamusoro pokuda shoko raMwari. Unozvizwa? Idai shoko raMwari. Ende munonzwa kuti Pisarema 119 rinotaura pamusoro peshoko raMwari, kuti rinenge richitaura kuti chii? Tinoda shoko raMwari sei? Tikunde nyangadzi idzi dzakuti tungamirira. Mwari ngakudzwe. Ndaida kuti ndikuvhurire Pisarema 119 nhasi, asi hapana imwe time inofita kuti tirivhure fange kana tichitaura nyaya dzenyangadzi. Nyangadzi nemuchirungu inonzi chii? Something of abomination. Vamwe vanhu vakafunga kuti istatue yakanga yakamiswa kutemberi yaMwari. Hongu ino nyangadzi temberi. Vanhu havanganamati statue yaSaita kana yemunhu, kwete. Naizvozvo hamungaise mastatue mukati metemberi, mukati mechechi, kunyangadza Mwari. Usati kuti vanhu vanamate zvifananidzo. Zvino kana muchiona nyangadzi yokuparadza, imire paisina kufanira kumira, unorava ngaacherekedze. Let the reader beware. Ndinozwa. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Ndozvekutaura ipapa zvakanyorwa. Vari muJudhiya. MuJudhiya ndemechi? Vanhu vanofanira kunge vachiteerera maJews. Vanhu vanobatira pachinyakare chavo. Vanhu vari pamberi kana kuti vakakomberedza chigaro chaMwari chokutonga. Vanobatirawo nemirayiro yavo zvavo, but vanobatira pamirayiro yaMwari. Vari muJudhiya. Ko vari muSamaria vari? Samaria ndo Israeri. Haizonzi Israeri nekuti Judhiya iIsraeri futi. Samaria zvinoreva imwe Israeri yose yemarudzi 10 kwayakanga iri by location nechi navanhu vayo. Judhiya ndiko kwakataurwa kunzi kuchava namambo wenyu Dhavhidha. Rudzi rwake rwakaramba ruchienderera mberi kuJudhiya.
zvigaro zvekutonga zvangoramba zviripo. KuSamaria kwakanoiswa zvimwe zvinyangadzi naJerobhoamu, zvakava zvinyangadzi kupera kusvikira vabva vose vabviswa naMwari panyika yavo. Naizvozvo zvigaro zvekutonga zvatinenge takatarira pazviri, tikutarira pamusoro pemurayiro yaMwari, nyange muchinyangadza nekuisa mirayiro yamadziteteguru edu. Zvinonzi vari muJudhea ngavaite sei? Ngavatizire kumakomo. Ruzwa kumakomo. Dai vatunzi vari muJudhea ngavatizire kugomo. Zvanzi kumakomo. Zvinonzi zvichida kune mirayiro yaMwari. Judhea nderamakomo, Jerusarema nderamakomo, ndokwavari kunzitizira. Vari muJudhea ngavatizire kumakomo. Ngavatizire kumurayiro yaMwari nekumurayiro yaMozisi. Uri pamusoro pedenga reimba ngaarege kuburuka kana kupinda kuzotora chinhu mumba make. Denga reimba. Zvinonzi uri pamusoro paro. Usadzokeredzapo mumba mune makamfotsi ako nezvimwe zvinhu zvose izvi. Chobva watongosiya wotongonanga kumakomo. Uri pamusoro pedenga reimba ngaarege kuburuka kana kupinda kuzotora chinhu mumba make. Dzimwe nguva tinombokwidzwa neshoko raMwari. Zvino kana muchinzwa kuti musaburuke muchidzokera mudzimba dzenyu, zviri kurevei? Ipo pane nyangadzi dziri pamberi penyu. Chiregedzai kutsvaga zveupenyu huno. Rambai muchiita sei? Makatarira kudenga. Nyangadzi yasvika. Pane zvimwe zvinhu zvose inenge iripo. Asi mabva totarisa shure, makutongoramba makatarisa kudenga kune mitemo yaMwari. Musatsvaga mamwe makamfotsi, nekuti pana mamwe makamfotsi nyangadzi inokubatai muri. Yatosvika. Nouri mumunda ngaarege kudzokera shure kuzotora ngoro yake. Munhu uri mumunda ndiye uri kuita sei? Ndiye uri pabindu. Uri kushandira Mwari. Usarangarira zvemashure. Usatongodzokera shure uchiti ko ndichatomboita sei? Ndomboenda kubasa, ndomboita sei? Zvawatosiya watosiya, kana dziri shamwari kana chii watosiya kare. Nguo inoenderana nechekupfeka. Murunzo. Nguo ndechekupfeka. Nguo yakanaka inobva kuna Mwari. Kururama. Musatsvaga dzimwe nguo dzokuda kuswera muchikudzwa navanhu, muchiyemurwa navanhu. Murikuzviona? Makaita izvozvo mukwanisa kurasika makadonha pasi makafa.
kana uri kushandira Mwari chitongoramba uchinyudza gecho uchiendera mberi, hauchatarisa kumashure. Vachava nenhamo vane mimba navanomwisa namazuva iwano. Zvikanzi vane nhamo vanhu vanenge vane makezi akawanda, vane zvinhu zvapanyika zvavanotarisira zvakawanda, zvichida ibhizinesi, zvichida imhuri yavanodisisa, zvichida vana kana mukadzi wavanodisisa, vabereki zvichida. Those who have many cares vachava nemaproblems, nekuti kune makezi avo ndokune nyangadzi. Nyangadzi yakabata kumakezi avo iko. Pane rimwe shoko rinotaurwa muchiuto rinonzi you don't leave a man behind. Asi kana zvinzi you don't leave a man behind, hausiye munhu sango unofanirwa kuenda naye. Haakutaurirai kuti zvinourayisa. Munofanirwa kunge uchitomirai pakumushinwa kusvikira matora munhu wenyu maenda naye akuvadzi. Nyange afa munokwanisa kumutakura mukaenda naye, hamungomusiya aripo. Havatauri kuti zvinokwadza kana kuurayisa. Vanenge vachingotaura pachikamaradheri. Wakafunga baba wako namai vako, hanzvadzi dzako, navakoma vako navanun'una, vana vako, hama dzako dzeextended family neshamwari dzako, unowira pasi, hauponi. Musawale kuti bhenzi yenyu iri maisiya iri pakati, kwete. Regedzai kuita shungu nazvo zvakanyanya. Tarisai kune shoko raMwari. Nokuti muchati matarisa zvinhu izvo zvimotiregedza timbotsveyamisa zvishoma. Rukova rwauya, rwoenda nemi. Mvura zhinji dzinokutakurai. Kanzi anoyamwisa neanomwisa. Ndinomuziva zvinoita amai mwana wavo. Vanenge vachimuchengetedza zvakanaka. Of course tinoziva kuti pane madzimai asingachengetedzi vana zvakanaka. Asina kana nehanya navo kana vazvarwa. Munoti vana vanozorasirwa mumabhini. Hatisi kuzifanana nevanorasira vana mumabhini, kwete. Zvinongonzi pane nhamo kana une makezi akawanda kudaro kuti upone. Nekuti une chinhu chiri delicate chaunofanirwa kuchengetedza zvakanaka. Time and effort, simba rako raunenge uchishandisa pakuchengetedza zvinhu izvozvo richakushandisa simba rekuti utsvage shoko raMwari, utsvage murayiro yaMwari nokuita. Zvikanzi nyengeterai kuti zvirege kuva pachando. Nyengeterai kuti zvirege kuva pachando. Hauri kuzviremedza nezvakawanda. Pachando panonetsa kumhanya. Uchinyudza gumbo muchando, uchinyudza gumbo muchando, uchinyudza gumbo muchando. Unosvika riri kupi uchitiza. Unobatwa uri panzira.
kana kupfurwa uchifunga kuti chando chete kuti utsvage shelter chinokudzora. Haungarare panze chichibvura vudzi, chete kuti utsvage pekuvandira. Vari kukutandanisa chete vanokuwana paunenge wakavanda, nokuti ndipo pavanenge vachida kuvandira. Wakada kuti udzokere uko kwavasiya makamfotsi ako akuiti vakagarira ikoko. Chando chinozikanwa vehondo vanotaura kuti chinononotsa vanhu kuti vafamba. Munenge muchirwisana nezvinhu zvakawanda muchando imo. Mhepo, kutonhora, madambudziko enyu anongowedzera. Nokuti pamazuva iwayo kuchavapo kutambudzika kusati kwambovapo kwakadaro kubva pakutanga kwokusikwa kwakasikwa naMwari kusvikira zvino, uye hakuchazovipo. Vanhu vemuZimbabwe muri kutambudzika. Zvino zvino muchiita kunge mune mari, madambudziko enyu mazhinji chaito. Muri kuromba muchiita mari, mutambudzika. Munoona vanhu vachiita mari, iwo hauna kana senti. Iwo haurombe, hauite sei. Hauna basa, mukadzi hauna, kana hanzu chaidzo. Unongotenga zvako dzebhere idzi, ndodzaunenge unadzo. Madambudziko ako akawanda. Pane vamwe nepauri pakuda kuti uchishingairira kuna Mwari chete. Zvimwe zvose wotodhimwa zvako, woziva zvokushingairira pana Mwari. Izvi kuti wazodyei, wapfekei, utombosiya. Ndingazoti zvakati, siyanai nazvo. Tsvagai shoko raMwari. Hapana munhu akakomborerwa sekuti anoona zvinhu zvose izvi zvichiitika mukati meupenyu hwake, Mwari achimudzidzisa. Kana aona zvichiitika, obva aziva kuti shoko raMwari rinoti chakati, ofamba neshoko raMwari. Situation yaitika inotaurwa muBhaibheri kunzi ichavapo. Wakuenda answer yako iri pashoko raMwari. Kana uri musituation fanga yatapedzisira kutaura, wobva waziva kuti Mwari akati zvose zvichaitika. Solution ndeipi? Ngativhare Bhaibheri. Handichandodzidza Bhaibheri, nokuverenga Bhaibheri, zvimwe zvese handisina basa nazvo. Hazvina kuti ndikufamba nemamvemve, vanhu vari kundiseka vari kuita sei. Ini zvandiri kuita panapa ndezvekuti zvataurwa naMwari ndozvandinenge ndichiita. Asi mazuva ano muri kuona nyika zvayakaita. Pana vanhu vari kushamisira vachiita zvokupoza nemari. Mafambiro avanhu ivavo haana tsaruka. Vanhu vanobatira pane zvimwe zvinhu. Varira kukuisai under pressure necompetition isina basa kuti muite zvinyangadzi izvozvo. Munamate zvinyangadzi. Kana madaro vatokubatai, hakusina kwamuchaenda. Nokuti dzimwe nguva zvingave nyore kupinda mazviri, asi kuzvibuda zvinonetsa. Garai makazvingwarira. Musapinde, musamanikidzwa kuzvipinda. Zvinonani kuti ugare zvako musango panogara nevanhu vanenge vachiita izvozvo. Musango macho makunetsa mazuva ano. Munana madzora mwoyo. Mhondi dzawanda. Dzinenge dzichitotsvaga kuti ndeupi wavangacheke mapatsi kuti vatengese. Vanhu vari kuda mari nemutowo usingaiti. Nokuiswa puresha nezvinyangadzi ndozvikuita kuti muite zvinhu zvose izvi.
nana Malawi hazvichanyanyoitika ikoko zvangoitika muZimbabwe zvopengesa ini kunana South Africa kuzvinoitika. Idzo nyika idzi dzanyarara. Tsvagai muone pamakarasika. Kana pane zvinhu zvamuri kufunga kuti zviri kukonzera izvozvo, especially n'anga dziri kubva foreign dzine mazita akasiyana siyana, munonzwa nematauriro avo, munonzwa nevaita izvi, vadzingei. Vadzingei nguva ichiri yakanaka. Pisai zvose zvaanazvo. Vanhu vari kukupai manjuzu nechichi zvinhu zvisakarurama. Zvimweya tsvina. Rwisai. Muzvirambe. Zvino zvamarombeswa mese marombeswa. Achatanga kuti mumwe wakomana yaticheukei. Nzvimbo dzenyu dzaiyera. Makuisa tuhari tuhuroi. Mumvura dzaiyera makwenda unokanda zvinhu zveuroi. Zvamuri kupuhwa nen'anga idzodzi. Hamusi kuona kuti muri kushatisa nyika here? Munozogara sei munyika imomo maishatisa kudaro? Zvinhu izvozvo zvicharamba zvichiwedzerei kunhamo yenyu. Izvo zvinenge zvichida zvichiwedzerai nhamo yenyu. Zvinongoita kunge zvikufamba. Zvopedzisira zvatendeuka manje. Nhamo yakuwedzera. Chii? Izvo zvichidhimanda mhiko dzazvo. Munopinda panguva yakaoma kuma. Musadaro. Musatevedzera zvinhu zvaiko. Siyanai nazvo. Zvirashei. Dzingai n'anga idzi dzomunyika. Neuroi hwadzo. Chairoita maitoenda kunodzipisira kana ikoko dzimba dzadzo kwadzakabva kunyika kwavo. Anonyangadza nyika. Zvaakuendana nemachifu asina hunhu ari pari. Machifu etusenzi hamunawo mazuva ano. Anobvumidza zvinyangadzi zvakadaro kuti zviitike. Chavari kurwisana nacho ishoko raMwari. Zvose zviri kuitwa nen'anga izvi zviri kushatisa nyika nenzvimbo dzinoyera havana basa nazvo. Tose tuhari twavanoona twakaiswa mumasango havana basa nazvo. Naivo vari kutozviita, vari kutonoromba. Munhu anonzi chifu ane ushinge, munhu anonzi sabhuku ane ushinge husingaiti. Zvaanonobata zvikuru. Noda kuti varambire vari pauchifu ipapo. Kuti asakangwe nehama dzake. Naizvozvo kana varasika ivo pachavo kana varasika. Kuvamwe. Kunzvimbo dzinoyera. Nyika yose inoshata. Zvinhu zvose zvamunenge muchiwana zvicherwa zvezvo zvinotiza. Tiza chaiko mukasara musina. Munowera pasi kuti kuenda paguruva chete. Zvichinjererei. Machifu asina musoro. Vakaona chaivo vachiti chifu zvichida chifu aiswa namambo. Asi kazhinji kacho chifu anga atoripo mambo asati avapo. Mambo anotozouya nekuti vanhu vari under machieftainships vasapota mambo. Vasapota kuti munhu iye aite mambo. Zvichida vanotora mumwe ari pakati pavo pamachifu. Kana kuti munhu atobvawo umwe kunhu vosapota iye.
Maona system irimo muZimbabwe nemapolitical parties. A political party yekuti kupati yoga yega kune maall vets, kune masoja, kune mapurisa, kune chi. Imona makati teke neimwe pata. Hamusikuona kuti muri kuoresa nyika. Hatirambe kuti ZANU-PF inokwanisa kuhwina imi musingaibatsiri. Asi kana muri mbwende, chief unofanirwa kumira pachi kumirira vanhu. Pasina vanhu hauzi chief. Hurumende haingakuita chief iwe. Hurumende inouya kuenda. Uri kuzvinyengedzera. Kana mukazosara vana venyu vasiri machief next time musazowala. Mabviswa mose pachieftainship nekuti makaona kuti muri corrupt. Vakaisa vamwe. Unofanira kuudza kuti aiwa isusu tinosapota ZANU-PF tiri machief. Tagara chingosapota liberation struggle takasapota ZANU-PF. Hazvirevo kuti munofanira kuramba muri muZANU-PF. Liberation yakapfuura kudaro. Manje makuda kuita chinhu chinoti nyika ngaifambire mberi. Anenge asingagoni kubva kopinda mumwe. Vanhu ngavachivhotera zvavanoda. Zvomakaoneka kunzi nemachief acho muri corruptwo futi. Zvichagodini? Mazuva ano asi kuti unotakura vanhu vako waenda navo uchitiza fanga zvakaita ana Lobhengula. Hazvichadaro mazuva ano. Hauna munhu. Unoenda wega. Unotiza woga. Unotoona havakuteera. Havana basa newe. Hauna kumbovamirira in the first place. Why should they follow you? Unenge uri wega. Manje pane machief akabva nevanhu vakabva Mozambique vari kutiza kana kuti vari kutizei, vari kubva kuna Malawi, mashona ari kubva Mozambique izvozvo kunana Tete kunana Sofala kunana Manika. Nokutizei kunyika yenyu. Makanzonzi mashona ese anofanirwa kuungana muZimbabwe. Ndikanyika mashona yose iyo. Dzokerai munomisa nyika. Hamungatize mose. Kana muchiuya kunokuya zvidzidza kana kuita sei, modzokera munomisa nyika muchigadzira nyika ikoko. Zvichotanga kuita great trek back. Makasadaro munopera. Muchapera makaunganidzwa pamwe chete kudaro. Zvingwarire. Handino kuti dzimwe nguva vatonge vanopinda pamusoro apa vakarasa mwero. Munoziva nhoroondo yavo yekuti yakarasa mwero kare. Kubva vachipinda day one chero kuti vanga vakarasa mwero. Zvavakanga vakafanirwa kuita havana kumbobvira vaita. Zvaifanirwa kuita vachipinda chaizvo kuti hondo isati yapera pane zvavanofanirwa kuita havana kumbozviita. Vanga vangofunga zvokudya nekuba mari chete. Culture iyoyo ichiripo yevanhu ivavo. Imoti teke nevanhu vakadaro. Tinongotaura zvedu tikokutidzwa kutaura. Kana kutaura zvedu. Zvinozidai Isha aisatapudza mazuva iwawa kune nyama yairarama. Zvazotambudzika kuchavapo. Unotambudzika ndiye wakaita se ndiye une mweya waMwari mukati make. Vanhu vari kutambudzika mazuva ano nechisoni iri muZimbabwe ndiye vane mweya wakanaka wokuona kuti nyika ingafambe sei zvakanaka. Vari kutambudzika nezviri kuitika zvisingafanirwa kunge zvichiitwa. Vari kutambudzika nehuori huripo nekurashika kwokuita vanhu nenzira dzavari kutedza.
maona anenge achitambudzikawo hazvirevi kuti kurohwa chete kana kuuraya. Kutambudzika nekuti wakamira pashoko raMwari iwe nyika yose yapandukira shoko raMwari, havatongokubatwa, hauchina pokutsika in the first place, hauchina pokufambira, hauchinawo kutaura naye, wakuita kunge forena iwo uri pakati pevanhu vako, nekuti vanhu ava vatevedzera nzira dzaSatani, iwe ndiwe wasara. Zvanzi vanhu vakaziva kuti hauzi muroyi vanokuita sei? Vanokuita bhora. Yes, ndinoti vanhu vakaziva kuti hauzi muroyi varambe. Uvaudza kuti hatina ukama nevanhu vakadaro izvo. Hauna ukama navo zvokwadi, hauvazive, haudyidzane navo. Usatye uri pabhora, ndokumanikidzwa kwacho. Ndizvo zvinotipa mamarks kuna Mwari, ndo persecution yacho iyo. Varipo vazhinji vakapersecutwa kubva pakutanga, iwe wangofananidzwa navo, wava mushandi mukuru waMwari, unoramba wakamira panzira dzaMwari, no matter what is happening, vachikukava sebhora. Zvinyangadzo wakavaenda vanotoenda kuchechi vanhu ivava vanenge vachikukava nebhora, vanenge vachikukava sebhora asi vachienda kuchechi. Zvinyangadzo zvakamira pasingafanirwe kunge zvakamira. Vanhu vangafanira kunge vachitonyara nemaitiro ava. Patinonetsa ndizvo zvinotaurwa nechiremapisa kuti kana zvakaipa zvichikudzwa pakati pavanhu, vakaipa vanobuda pachena. Manje vabuda pachena, vakumira nezvinhu zvavo zvavanonyatsoita, zvavaivanda kare, vachitya kuti zvingaonekwe kana kuzivikanwa. Vanokudza zvinhu zvakaipa, vanofamba vachikudza zvinhu zvakaipa, vanonamata zvinhu zvakaipa. Vakaisha asatapudza mazuva iwayo, hakuna nyama yairarama, hakuna munhu ungasara wakarurama. Zvikanzi tsvimbo yakaipa ikaramba iri pamusoro pavanonamata, chii chinoitika? Zvikanzi vanhu vaya vanotambanudzira maoko avo kune zvakaipa. Mapisarema anodaro, Pisarema 126. Ndangotaura mapisarema akawanda. Ngati handara anongotaura kuti nokuti tsvimbo yeushe 125 verse 3. Nokuti tsvimbo yeushe yezvakaipa haingagari panhaka yavakarurama. Unozinzwa? Tsvimbo yeushe yezvakaipa haingagari panhaka yavakarurama. Kuti vakarurama varege kutambanudzira maoko avo kune zvakaipa, hongu havangoirwisa chete. Vamwe vacho vanopedzisira vakuitawo zvakaipa, vajoina mukuita zvakaipa. Jehovha itirai vakanaka zvakanaka nevane mwoyo yakarurama. Asi kana vari vanhu vanotsaukira kunzira dzavo dzakaminama, Jehovha uchavaparadza pamwe chete navaiti vezvakaipa. Israeri ngaave norugare. Zvikanzi vanoimba naJehovha vakafanana negomo reZioni risingazununguswi, asi rimire nokusingaperi. Sokupoteredzwa kweJerusarema namakomo, saizvozvo Jehovha unopoteredza vanhu vake kubva panguva ino kusvikira pakusingaperi. Amen. Amen.
adzatipedzisa kutanga tichienda mapetona toipedza nasere kuita haiperi. Mukunzwa? Asi nokuda kwavakasanangura, vaakasanangura wakatapudza mazuva iwayo. Jehovha zvokwadi unochengetedza vanhu vake. Murikuzviona? Kuti ndingopedzisa ipapa hapasina chinhu chakanyanya chinofanira kutaura nazvacho, nekuti zviri straight forward. Zvose zvatataura izvi, zvaakapedzisira kutaura izvi ndozvine chekuita nezvose zvaakataura kumashure. Saka anoti zvino kana munhu achiti kwamuri, ndopamunonzwa zvichinzi beware of false prophets, beware of false teachers. Tarirai Kristu uri pano. Kristu uri pano ndechi ivo vari kuti ndovanoparidza chaizvo chaizvo, ndovanotaura nezvaKristu. Kuva kuti Kristu uri pano kuti imi hamuzive Bhaibheri. Zvino kana muchitobvunza kunzi Kristu ari pano muchibvuma zvakadaro, zvokuti kuti hamusi kuziva Bhaibheri. Urikunzwa? Nokuti Bhaibheri rinokunyeverai, rinokuyambirai, rinokupai warning. Iwo kana uchiziva Bhaibheri, uchiziva kuti rinotaura kuti chii, munhu uya usikutaura kuti haiwa izvi ndisinoparidza Kristu chaizvo chaizvo, zviri kuenderana here neshoko raMwari? Zvida kutenda kwenyu hakuna kunyatsotikwesera. Munofanirwa kutsvaga kutenda muBhaibheri, kwete kuvanhu. Ehe, angataura zvake asi hakuna kutenda zvaari. Asi muchenjere zvakataura zviya izvi, kuti mungabatwe muhuroyi hwavo. Inzwanzwi, hanzi regai kutenda nokuti vana Kristu venhema vachamuka, navaprofita venhema vachaita zviratidzo nezvinoshamisa, kuti vatsause vakasanangurwa kana zvichibvira. Ndoo motive, ndoo aim yavo, ndo chinangwa chavo. Vada kuti vakutsausei. Makangobatwa, makangoyeverwa namavara seshato, inokubatai yakakumedzai. Ende vanotoda vanhu vanoyeverwa. Vazhinji vacho venyu imi makayeverwa kare. Asi tinoti huyai titende kune shoko raMwari. Huyai titende kune zvaakatema nezvaakatonga. Musanamata munhu, namatai Mwari. Musanamata kereke, namatai Mwari. Musanamate zvaanopfeka, namatai Mwari. Hakuna kutarisa kuti uyu ndiani. Tarisai kune shoko raMwari. Tiri kuti chi? Varaidzwai kukereke namashoko akanaka oumwari. Pedzezvo moenda monozvisimbisa namashoko anenge achibuda mumagwaro aMwari. Itai savaBheria. Shungu dzenyu, simba renyu, mweya wenyu, mwoyo wenyu ngazvive pane shoko raMwari. Ndiye Kristu woga. Hakuna mumwe Kristu wamuchanzwa kunzi ari apo kana apo kana papa. Ndiye Kristu, shoko raMwari, rinoda kukununurai, rinoda kukuponesai. Ranga riripo kubva pakutanga, rikauya senyama, rikaroverwa pamuchinjikwa, rikafa, rikakufira imi, kuti mugamuchire mweya mutsvene waMwari. Musakundwe nezvivi, muzvikurire. Ndiro shoko raMwari ratinofanira kudzokera kwariri. Amadi, chenjerai imi, asi chenjerai imi. Ndagara ndakubvudzai zvose. Amadiwa, kana musati mambopinda pachirongwa chino, musati mambotinzwa tichitaura kana kuparidza kana kudzidzisa, isati kutaurirei chimwe chinhu. Itai savaBheria. Batai shoko raMwari muchiverenga zuva rose. Torai nguva kuverenga nekuda kuedza kunzwisisa.
nerimwe zuva uchakuzarurirai. Etingangotaura kudai izvo, tine chijana chekutaura kwamuri, asi imi mune chijana chekunzwisisa nokurirava moga. Muri kunzwa? Tinogara tichikutaurirai sematauriro atinongoita ekuti chengetedzai murayiro yaMwari. Mirayiro yaMwari inotangira ipapo pane mirayiro ine gumi, kuti ndini Mwari wako wakakubudisa kubva munyika yeIjipita. Ndiye Mwari akakupai shoko irori ratinoverenga kubva muBhaibheri. Zvikanzi usava nevamwe vaMwari kunze kwangu, usapfugamira zvimwe zvifananidzo, vaprofita venhema nezvinyangadzi zvinezviuya kuti zvichiti ndizvo Kristu kana vaprofita, negosperi ravanenge vachiparidza risiri gosperi, vanenge vachiparidza zvinyangadzo. Zvitoripo, ndikazvitaura nemamwe mazita. Iko zvinezvi muZimbabwe mutori nezvinyangadzo zvatinoziva zvamunokudza. Usazviita zvimwe zvifananidzo kana kuzvishumira kana kuzvinamata kana kuzvirumbidza, nekuti Mwari wako ndiMwari ane godo, unorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba vavo kusvikira kune rudzi rwechitatu nerwechina, achiitira nyasha kune vanomuteerera, vanochengetedza mirayiro yake, vanomuda, kusvikira kune zviuru zvamazana. Usareva zita raMwari wako pasina. Usanyengedzera Mwari nokuti ndinonamata Mwari, iwo uchinamata zvifananidzo nezvinyangadzo, uchiita zvinyangadzo. Nekuti handingaregeri kupa mhosva munhu unoreva zita rangu pasina, ndozvinotaura Mwari. Chengetedzai masabata angu, muzorodze vose, nyangwe nembongo dzinokushandira, vanasikana vako navanakomana vako, varandarume navarandakadzi, navaeni vari mukati mamasuo ako. Rangarirai makanga muri muIjipita, kwavakanga muri varanda, muchishandiswa mazuva ose. Zvirangarirei kushandiswa kwamaitwa naSatani. Naizvozvo chengetedzai masabata aMwari, pave nerunyararo nezoro nekukudzwa kwaMwari, nokudiwa kwaMwari, nekutsvagwa kwaMwari, iye wakasika kudenga nenyika namakungwa nezvose zviri mukati mazvo. Kudzai baba venyu namai venyu, kuti mazuva enyu awedzerwe panyika yamakapuwa naMwari wenyu. Musauraya, musabe, musaita upombwe, musareverane nhema, musaite ruchiva. Namadiwa, chengetedzai murayiro yaMwari. Mwari, tinokutendai neshoko renyu, nenzeve dzateerera, nemiromo yataura. Ndimi munopaka shoko renyu mukati memiromo. Mwari, ivai nevanhu, ngavave nokunzwisisa nokuda shoko renyu, vatize pazvinyangadzo zvose zviri mukati menyika yeZimbabwe, zviri pakati pavashona, zvakabva kune dzimwe ndudzi kana kuti zvakabva pakati pavo. Vatarire kune zvokwadi yenyu, vatarire kwamuri. Imi ndimi Mwari makatipa Ishe wedu Jesu Kristu, iro shoko rakanaka risina kushambwa, iyo zvokwadi yenyu yatinowana mumagwaro enyu. Ngavashingairire kuabata mazuva ose, nekuarava mazuva ose, nekuzviwanira nguva, vazvirambe, vazviwanire nguva yekukutsvaga Ishe Jesu Kristu. Muvaropafadze nenzwisiso,
nemweya mutsvene ngauve pamusoro pavo. Mwari tinotenda pairo shoko ramatimba. Tinotenda naizvozvo. Naiyo sabata yatapinda, ropafadzai vana venyu. Kubvira zvino kudzamara kwazvikapera. Amen. Tinotenda Mwari. Tinotenda. Isu ndisu hama dzenyu, vaparidzi venyu. Ndakamirira vose vandinavo. Sarai zvakanaka. Ndini wenyu muparidzi anoti. Amen. Happy Sabbath.